Mukoma Kenzo, mubvunzo wandinawo ndewekuti makatarisa nguva yatiri kurarama inoyi, zviri kusiyana papi nevanhu vakararama nguva yakudhara pakuti mamarriages akudhara aigara uye ailasta? These days vanhu vanongoti vakangoti roranai 3 4 5 years, vadhivhosa, 2 3 years, varambana. Unozonzwa kuti ah, vanga vane 20 years vamarriage, varambana. But vanhu vakudhara vaisvika ma60, vamwe vatoiga vari vaviri, otoona kuti guva iri nderasekuru, guva iri nderagogo. But these days zvinhu izvozvo hakusisina. Chii chiri kuitika? Wakamboona machongwe achirwa here? Ichokwadi. Anorwa kusvika akubuda ropa muhuro. Mukasatobata ka, rimwe rinogona kutofa. Ichokwadi. Handiti? Izvo zvinowanzoitika kana machongwe maviri achigara muchirugu chimwe chete. So murimi akangwara anoisa jongwe rimwe chete rakwegura muchirugu chimwe chete. Ndingokubate muromo zvishoma. Kana muchiti machongwe maviri haagari muchirugu chimwe chete, panyaya iyi muri kureva here kuti murume nemukadzi machongwe maviri? Takatarisa mazuva anaya, wanano dziri kunyanya kuparadzika zvakanyanya iwanano dzinenge dzine mufananidzo wemachongwe maviri ari muchirugu chimwe chete. Saka chii chaita kuti mukadzi azofananidzwa nejongwe? Kutonga kana kuti masimba mukati medumba avanenge vachidhonzerana. Kana ukatotarisa kuti nyika ikaita mapurezidendi maviri, handitika, nyika iyoyo haina rugare. And it's impossible kuti nyika ite mapurezidendi maviri. Mascenario akadaro anoitika. One president anenge ari wechaiye chaiye and the other president anenge atova rebel. Alright, ya prime minister. Yeah, yatova nematerrorist. Hazvichatoita. Yatova nematerrorist nyika iyoyo. Saka uyu president akati zvakati, uyu akati handizvidi, yatova hondo. Uyu akaenda kweumwe, yatova hondo. Uyu akaenda kweumwe, yatova hondo. You see? Alright, saka takatarisa izvi, tingati zvakakonzereswa nei kuti tisvike pachikamu chakadai, kuti munhukadzi asvike pakuchallenge murume kusvika panguva yakadai? Right, rega ndikupe, ndingapapindura ndichiti kudii. The type of education yatakawana is not compatible with us black people. So kureva kuti taifanira kuva neyedu isusu? Isusu as black people, we have our culture, we have our rules and laws, we have our terms and conditions. So dzaiti kudii our terms and conditions, uyezve zvaisakwanisa here kunge zvichiteedzwa izvozvo kusvikira nanhasi? Right, isusu sevanhu vatema, masikirwo atakaitwa, tine mitemo yedu yatakangokura iripo, yakaiswa kare nevakatanga kuuya muimba yevanhu vatema. For example? Mukadzi anenge achifanira kunge ari pasi pemurume wake, uye vana voenda pasi pababa namai. Ko iko zvino Iko mukadzi achingori pasi? Iko zvino zvasiyana. Papi? Mutemo wenyika chaiwo hautokubvumidzi kubata foni yemudzimai wako. Alright, ndapabata. KuSouth Africa cheko cheko, mwanasikana wako iwewe haumurambidze kuita zvaanoda neboyfriend yake muroom make. So that type of law is not compatible with us black people. So kureva kuti culture yatatora yekunze ndo yakonzeresa kuti tisvike patiri nhasi? Ehe. Vanhu vakachenjera vanorarama tsika nemagariro dzemadzibaba edu. Hauiti dambudziko. Kunyange pakudya chaipo chaipo, ani nani anodya chikafu chakadyiwa nematateguru kana kuti nemadzibaba akatanga kuvapo tisati tavapo, naizvozvo anorarama nemakore mazhinji. Munhu wese anodya chikafu chazouya nemitemo minyowani yavako iyi, nechikafu chinyowani chavako ichi, nguva yake ipfupi stereki panyika. Saka zvichireva kuti chinhu chakudhara ndo original. That's the reason why chikafu chakudhara chichidhura. Chikafu chakudhara chinotodhura chikafu chamazuva ano. Alright, nekuti tinoziva kuti chinhu chese chiri original chinodhura than fake. So chatiri kudya ichi Ifake. Ifake. That's the reason why Hakuna chiri drink cheap. inoita 50 cents, ifake. But maheu edu ekukanya aya, kuti umatenge vari zvino Ah, ah, hatotengeswi. Hatotengeswi. Saka kudhura ikoko, kutoshayikwa kwechinhu kudhura. Chine value. Chinhu chisina value chinooneka everywhere. Alright, so pangaitwa sei kuti Tidzoke kuculture yedu yakudhara, kuti dzimba dzedu dzinge dzichimira zvakare sezvakaita dzemadzitateguru edu. Chii chingaitwa nesu sevana veZimbabwe? Nyika pane here role yaingakwanisa kutamba kuti tinge tichidzoka, kana kuti isu pachezvedu tichitofana kuzvimirira? Tichitesa mamiriro ekunze mazuva anaya, anotoda mushana ndiye anotoenda pane zuva. Zuva rigone kukufambira, ukanzwa nyota iwewe ndiwe unotoenda patsime kundomwa. Mvura igone kukufambira kana une nyota. But zvingagamuchirika sei kuti iwe uri mumwe chete, ndiwe uri kuda kumirira nhau iyi? Wangakwanisa kuzvigamuchira nenzira dzipi vana? Iwewe kana uchida kurarama tsika dzakanaka dzinodiwa naMwari, ndiwe unotozviitira mumba mako, kusarudza zvaunoda mumba mako. Iwe ukaroora mudzimai asingadi tsika dzakanaka, zviri kwauri kugara naye kana kumufaya. Iye ane kodzero dzake, asi kodzero dzake kana dzakukanganisa kodzero dzako, unogona kumufaya. Zvinobvumidzwa, mutemo wemazuva unotokubvumidza kuti kana matadza kuwirirana, zviri nani kuti muite sei? Museparate, wotsvaga waunowirirana naye. Asi ikoko kwatova kustage yekure stereki. Mitemo yedu yemadzibaba edu inoti roranai vematongo. Zvairevei pavaiti roranai vematongo? Right, roranai vematongo zvinoreva kuti roranai vetsika dzimwe chete, vanobva kumwe chete, muchidya zvakafanana, muchitenda zvimwe chete, muchitenda zvimwe chete. Kana pakadaro chete, tasimba. Ehe, kureva kuti iwewe ukanetsana nemudzimai wako, hautonge mudzimai wako wega. Usati watomutonga, amai vake vanenge vatomutonga kare, baba vake vanenge vatosanomurambidza iwe usati watanga ita sei. Alright, saka neimwe nzira tikureva kuti even imo mudzisondo matinoendawo nedzidziso dzatiri chikukonzera kuti tizoite apo kadare, apo kadare, apo kadare nenhau dzeroora idzi, kune dzimwe dzidziso dzamunganzwa kukereke kwenyu, ini kune dzidziso dzandakagamuchira kwandinoenda, kana kuti dzandakakura dziri madziri dzidziso idzodzo, kana dzikanoclashana, zvaakukonzeresa separation between us. So izvozvo zvinoita kuti ava vati according nekuchechi kwedu tinotonga nyaya iyi nedivi iri, isu according neculture yatakakurira totonga nyaya iyi nedivi iri. So izvo zvikukonzera kuti misha ikwanise kuparara, pakuti havasi kuzosvika pakuumba chinhu chimwe chete chakasimba, nokuda kwekuti ava vanoti kuchechi kwedu tinoita zvakati, ava vanoti kuchechi kwedu tinoita zvakati, uyu achiti kuchivanhu ndakakurira muculture ichi. Ndozvazvinoreva. Hamugoni kutonga mudare rimwe chete nemitemo 5 yakasiyana. Kana tichitonga nyaya, tinoshandisa mutemo umwe chete. Anonzwisisika nemunhu wese. Dare rine iya inonzi mutemo umwe chete, inonzi constitution chi law, handiti? Ehe, kureva kuti ukakanganisa iwewe, mutemo waunosangana nawo kuBulawayo unosangana naye kwaMutare, Marondera. Uchisangana naye kwaMarondera. Darwin also. Ehe, ndo mutemo unobva watonga chi, saka hapaite confusion. But now chiri kukonzeresa kuti pave nekupatsanuka patsanuka mareligion, kutenda kwakasiyana. Muri kupaona? Ehe. Unoona kuti munhu wekumasowe ane zvaanotenda ari, kana ari murume anotenda kuti mudzimai wake anofanira kupfeka sketi nguva dzose, ende anofanira kundipfugamira, anofanira kundigeza maoko kana ndichida kudya. Ehe. Ukaenda kuchechi dzemazuva ano dzekupfeka masutu, kupfeka kwetrauzi haisi nyaya kwavari. Kumunhukadzi. Ehe, vanongozvibvumira. Ukatoenda kumachechi avo, haticharevi hedu nemazita, unotosvika vakadzi vakapfeka chi? Matrauzi. Matrauzi. Vamwe mashorts. Vamwe mashorts. Vamwe anonzi machi mabackout, ameno amakutaura mazuva ano. Maskin tight. Ameno hembe dzisina maoko idzi. Ehe, kuchechi kwavo vanozvibvumidza. Uri kupaona manje? Ehe. Mitemo iri kugara Mitemo muvanhu yakasiyana siyana. Iri kugara muvanhu yakasiyana siyana, handiti? Uri kupaona manje? Iwewo kwenyu kana ukati mumba mangu inini hamupindwe kana 7 dzachaya, handiti? Unotaura kuti kumba kwedu kwatakakurira takajaira kupinda mumba nguva dzatoda, saka una chaunondiudza. Saka pakunoenzanisa nyaya iyaiya, vana tete vekwakakurira mudzimai wako, ukataura kuti mukadzi wangu anopinda mumba na7, vanotokuti, "Ha, 7 haisi nyaya iyi." Isu totombopinda na9. Isu totopinda na9. Uri kupaona ma Ndo culture chi? Because ndo culture yekwavakaita sei? Yavakakurira. Yekwavakakurira. Saka to avoid the situation yemamisunderstandings nekudonha kwewanano, kana uchiinda kumasowe Roora kumasowe. Kana uchienda kune dzemasutu idzi, kuko kwaunofarira, roora ikoko. Kana uri muMuslim, roora kumaMuslim. Kana uri kuchivanhu, roora kuchivanhu. Tarisa munhu wako kuti tsika dzake nedzekumusha kwaunobva dzinoenderana here. Kana dzichipindirana, chiroora manje, kwete kungomhanya kuita sei, kuroora. Alright. Ndakambonzwa imwe incident yekuti vanhu vanenge vachitopinda kereke imwe chete votochata, munditika sungano yavo yopembererwa, but wozonzwa kuti vanhu vavo vasiyana. Tingati nyaya iyi ine chekuita nekwaunonamata here, kana kuti vanhurume so far masimba akatobviswa pavari nechekare akaenda kuvanhukadzi, zvapa kuti murume akanzi iwe anovhunduka kumunhukadzi? Izvo zvinoitika kana ukaroora munhu asiri roora wematongo. Munhu, rega ndinyatsokupatsanura mhuri yeZimbabwe ka, pane nyaya panapa. Kana uchiroora mudzimai, usaroora mudzimai uchimutora musango. Kana muchiti mudzimai ngaasatorwa musango, munorevei? Matiri munomu musango muno, hamusi mumusha. Mumusha kwatakakurira, kwatakabva? Kwatakabva ndokumusha. Munomu tiri musango. Munomu tiri musango. Tese tiri kushava tiri musango. Ehe, munhu wese anovhima anopinda musango. Musango munopinda vanhu vane tsika dzakasiyana siyana. So mhuri yeZimbabwe, muri kunzwa zvanzi muHarare matiri munomu, kana kuti eni guta rauri kuraramira uri isango, ndo zvapa kuti tisangane. Kuenderanyi mberi. Musango unoona maNigerians anenge ari muno, maSomalians ari muno, maIndia ari muno, maChina ari muno. Vanhu vese ava vane tsika dzakasiyana siyana. Kazhinji tsika dzinowanzoteedzerwa neveruzhinji itsika dziri kuitwa neane mari. Kana usina mari, tsika yako haite sei? Haiteedzerwi. Saka vamwe vanopedzisira vakuteedzera tsika yevanhu kana yemaNigerians because ane mari. You see now, saka unoona kuti tsika dzevanhu vanogara musango hadzina kuti twasa, dzine dzakaita zigzag. Saka naizvozvo munhu akaita zigzag haugoni kugarisana naye zvakanaka. Munhu ane tsika dzakanaka munhu ari kubva mumusha. Musha unotongwa nababa. Muno muguta hamuna baba anotonga, munotongwa nemutemo wenyika. Ende mutemo wenyika, sezvatakambotaura muchirongwa chakapfuura, hauiswi wakanangana nekuti mutemo wemaZulu kana kuti mutemo wemaCongolese kana kuti mutemo wemaShona kana kuti mutemo wemaKristu. Muguta munosangana munhu wese, muKristu, muZulu. Saka munoiswa mutemo wenyika yeZimbabwe. Munoiswa mutemo unosanganisira munhu wese, unokavha munhu wese ari muZimbabwe. Ari muZimbabwe. Saka mutemo uyu unogona kupikisana netsika nemagariro dzedu dzemusha wawabuda. Ndo kazhinji uri kupaona manje. Ehe. Saka ukatora munhu musango, munhu uyu mutemo waanovhunduka mutemo wenyika, ende mutemo wenyika hauzi in favor of you. Vanozvifevha ivo. Ende ndosaka uchiona vanhu vachiti the law is stubborn. Ehe. Mutemo wenyika hauzi mutemo waungati ndewekumusha kwedu, nekuti kwaMutare kune maitirwo ako, kumaNdevere kune maitirwo ako, maCongolese ane maitiro awo. But mutemo wenyika manje hauiti zvinodiwa nemaCongolese kana nemaChinese. Mutemo wenyika unongokavha munhu wese. Uri kupaona? Saka mutemo wenyika hachizi chinhu chekuti iwewe ungabva wanyanya kurelaya nacho stereki munhau dzemarriage, kana uchida kuti marriage yako ilast. So to avoid issue yekuti unopedzisira kuendesana kumatare edzimhosva nemudiwa wako, roora munhu kubva mutribe yako. Kana uri muZulu, roora kumaZulu, muZulu ari kubva mumusha unotongwa nana baba. NemaZulu. NemaZulu. Kuti kana nyaya yako garirwa pasi, inogarwa nachief wekuchiZulu. NemaZulu ndovanotonga. Saka iwe paunotongwa nemaZulu, Ndosaka uchiona mutemo wenyika futika wakazotopa vana mambo masimba ekutonga, nekuti vanoziva kuti neimwe nguva vanogona kuresva. Aiwa, nyika inoziva kuti iwewe kwaunobva iwewe kwakasiyana nekwandobva inini. Kwaunobva kune maitirwe ako. Chokwadi. Mambo weko ndiye anoziva mutemo yekupi? Yeko. Yeikoko. Saka kana mukakanganisirana, pane mitemo yamakabvumirana kutribe kwenyu kuti uyu ndo nzira dzatinofamba nadzo. Mambo wenyu anodziziva. Chokwadi. Ehe. Zvikada dzinopesana nemutemo wenyika, asi mambo wenyu anoita sei? Anodziziva. Anodziziva. Saka pamunotongana mega tribe yenyu, munonzwisisana. Kana watoti zvatongwa nedare harina kuwirirana nazvo, wozoenda kumutemo wenyika. Asi judgment yamambo futi inoita sei? Inotorespectwawo nemutemo wenyika, nekuti nyika inoziva kuti mutemo wedu hausi compatible neeach and every tribe iri muZimbabwe. Saka mumwe nemumwe ngaanotongwa Tongwa. kwaanobva. Kwaanobva. Kwaanotongwa zviri fair. Kwaanotongwa zviri fair. Ende mudare ramambo motaurwa, kana uri muZulu motaurwa chiZulu, kana uri muShona motaurwa chiShona, kana uri muNdau motaurwa chiNdau. Handiri kuona? Saka kwaunotongwa ikoko unonyatsoona kuti language iri kutaurwa munomu ndo language yekumusha kwedu, ndo language yababa vangu namai vangu. Zviri kutaurwa panapa itsika nemagariro dzemusha Saka medu. kureva kuti Uri kuona? madzibaba edu akudhara airora vakadzi 5 6 vaiva vairorana vematongo. That's the reason why baba vaiva nesimba rekutonga vakadzi vavo 6 than these days. Munhu akaita mukadzi wake mumwe chete anogona kukundikana kumunhu. Haatogoni kumutonga, Mucontrol. haatogoni kumucontrola, because chinocontrola munhu mutemo. Mutemo. Saka isusu tingati mutemo wedu wakabviswa here nekuda kwe Aiwa, mutemo wedu hauna kubviswa, vanhu ndo vane confusion. Inhau yekuti hatisi kurorana vematongo. Hauna Ndopane nyaya. kuroora musango, roora mumusha. Haunganotori muchero wemusango ka woda kumisa pamusha. Makudo anoteerera pamusha pako ipapo, because watora muchero wavo musango, wobvisa musango, kumhanyisana nemakudo. wakumisa Tema mumusha. munda wacho, muti wacho, uende kusango. Muchero wemusango ngaurambe uri musango. Ndosaka uchiona mutohwe ka unongoramba uri musango. Anoda mutohwe anopinda musango, ada mengo Ende anopinda. pamba haurambe kumira. Ende pamba urambe kumera. But wazviparira mhosva. Saka usatora mutohwe woda kumudyara pamba. Ndewe musango, musiye uri chi? Uri kusango. Musikana wawasangana naye kusango, itai zvamunoita, umusiye kusango. Kana wakuda kuroora, enda mumusha muna baba namai. Hakuna munhu anoti haana baba. Chero vako vakakubereka vakafa, asi mumusha menyu muna baba vanotonga. Wazviona? Ndosaka chondoti vanhu vakavhiringika. Handiti anoti baba vangu vakafa. Baba vako vakafa chirudzii? Kune madzibaba, madzikoma ana baba. Hakuna musha usina baba. Vaningina vana baba. Nyange zvikanzi vese vava vapo, ana sekuru varipo. President wenyika akafa, unofamba here uchiti handina president nekuti president wangu akafa? No. Former president vedu vakafa, president chi RG Robert Mugabe. But kana ndikaenda kuTanzania ndikabvunzwa kunzi president wako mupenyu here, ndoti e, mupenyu, ndina president wangu. President vedu vakafa, vaRobert Mugabe, handiti ka? VaMugabe vakafa, handiti? Asi tine mumwe president. Chokwadi. Vaiva nemuteedzero wavo, ndiye anotora chi Chigaro ichocho. Chigaro ichocho. Saka nyangwe president varipo vakafa, muteedzero wavo anongotora futi chi Zvichienda, zvichienda, zvichienda. Saka Uri musha, chain. nyika So, yeZimbabwe kumusha inoramba inani? Inoramba ina president chero aripo akafa. Saka baba vako vakafa iwewe, muteedzeri wavo ndiye anotanga kuva baba mumusha. Saka hakuna munhu asina baba. Asi ukaenda musango manje, uchandovawana vasikana vasina vana baba, vanakomana vasina vana baba, varimo musango. Chii chakakonzera izvozvo? Ndovane confusion vega. But vabereki variko zvavo. Mutemo uriko, vabereki variko. Hakuna munhu asina baba, hakuna munhu asina amai. Chero nyakutumbura wako amai vakafa, vane muteedzeri wavo anotora chigaro chaamai. And amai vane maresponsibility ekurera vana, nyange vava vanhu vakuru, vanotonga vana vavo. Chokwadi. Saka uchaona kuti vana vari musango havabvume kutongwa nana mai vavo vakatovabereka chaivo chaivo, havavateereri vana vari musango. Baba, guta reHarare rine malocation akawanda, handiti? Achitora nemazita. Location imwe naimwe ine vanhu, vanhu ivavo vari musango. Alright, so mubvunzo wangu wekupedzesera, poitwa sei since isusu taakutorarama munyika yamati zvoni imimi haticharorana vematongo? Pangaitwe sei kuti mamarriages evana ave akasimba, pasave nekuseparata kwakanyanya sezvatiri kuona? Because iko zvinozvi kuva single mother zvakuita sange kunge yatova fashion. Kudhara vainzwa kuti apo padzoswa mwana, aipiwa zita rekuti mubhana wekwanhingi adzoswa. Zvainyadzisa even mubereki. Vanhu vaitodza kuti musatambirepo, mubhana wekwanhingi akadzoka, zvekuti muvillage aityiwa munhu iyeye. But pari zvinhu zvakuita sange kunge yava fashion kudzoka and hazvichatyisa. Vanhu vakutoti, "Ha, marriage yanga yandistraina this day, look, look now, ndakutolooka zviri better because chi handisisina munhu wandiri pasi pake." Pangaitwa sei taakurarama munyika yazviri already? Ndopanopinda vanhu vakaita sewe, Lemaster, neni, kuti tiudze vanhu ava vazive nzira yekutora. Kana uchiroora, roora wematongo. Kutotanga iko zvino, mwana weZimbabwe, roora wematongo. Kana iwewe uchigara musango, handiti ka, roora wewe musango iye waunonzwanana naye. Kana uriwe uchigara kumaZulu, roora muZulu waunonzwanana naye. But isusu tiri kunyanya kukurudzira kuti kana uri musango, toziva kuti haurambe uri musango uchivhima. Ukabata unodzokera chi kumba. Saka tiri kuti chii isusu? Dzokera kumba, unotsvaga anokuitira. Ndo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Pamira, pane song yakaimbwa naJah Prayzah yekuti paunotsvaga kwese uko kure, mwanangu, upfumi hwaunotsvaga zviri chii? Zviri mumba mawabuda. You see? Mumba ndo munowanika baba namai. Vangava vakafa vakakubereka chaivo. Ndosaka zvichizonzi remekedza vabereki vako kuti mazuva ako awedzere agowedzerwa. Panyika. Mamuchizviziva here kuti ukakeswa nababa vako haubate pfuma? Ukakeswa namai vako unorarama makore mashoma uchitanda botso. So kana iwe ukavaremekedza nenzira dzakanaka, ukateedza zvavanoda, wapiwa pfuma, wapiwa zvikomborero even kubva kuna mai. Ndizvozvo. Chero vakafa amai vako vakakubereka chaivo chaivo, vane muteedzero wavo sara pavana. Ndiye amai vako iye. Ehe. Chero baba vako vakakubereka iwewe vakafa, vane muteedzero wavo sara pavana, anosara ari baba kwamuri. Iyeye ukamuremekedza, upenyu hwako hwavhurika. So kuremekedza iyeye kuteedzera futi tsika nemutemo wemumusha wababa vako, mutemo wababa vako womuremekedza, zvinodiwa naamai vako wasara pavana iyeye wozvitevedzera, uchaona kuti mazuva ako achava mazhinji panyika, azere nekugarika nepfuma zhinji, nekuti hakuna mubereki anoudza mwana wake nzira yakarasika. Hakuna. Zvinongoitika chete kune vabereki vari musango, atinoti malost tribes. Munhu azvarirwa muguta asina kuzodzokera kumusha ilost tribe. Hazive tsika nemagariro dzemumusha waabuda ilost tribe. Murungu azvarirwa kuZimbabwe akasadzokera kuBritain ilost tribe. Ndosaka uchitozoona kuti anotonzi citizen yemuZimbabwe by birth. Uri kuona, chizvarwa chemuno muZimbabwe itori lost tribe. Kumusha kupi kwaabva ilost, kwaatobva ikoko. Saka vanhu vari kuno kuguta, kumaguta, vanhu vakarasika. Usanyanya hako kuda kuteerera teerera stereki dzidziso dzevanhu vari musango, nekuti rimwe zuva ucharasiswa. Ende zvatiri kutotaura zvino ngazvisava chinhu chekutanga muupenyu hwako. Kwete. Chekutanga muupenyu hwako idzidziso dzemumusha mawabuda. Kana Ndidzo uchida kuona dzinotanga kuti idzodzo. kumusha kwawabuda kunokosha, ifa nhasi, tokuigako kumusha. Malost tribe ndo atiri kuzadza chi munomu. Ndo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi. Tosangana pachikamu chinotevera.